Kwatukuita vanhu Sly Media TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe. Toda kukuramba tichikutendai ine tsigiro yese yamuri kutipa. Munoziva kuti tinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana zvakaita the verdicts yozi nemamwe maprograms akasiyana siyana. Mumazuva kana kuti masvondo apfuura takananga kunzvimbo yeMadziva ekudare raChief Madziva uko kune nyaya yemwe murume akanga aenda zvake kunzvimbo iri kure kure kunosvava, asiko zvino akazodzoka achiti iye ava kuda minda yake, zvazoita kuti nyaya iyi isvike mudare raChief. Rega tinzwe kuti Chief vachatonga sei nyaya iyi. Sangamiri ndandikuta nezvayo inhaka yakatsakavana. Inini ndakaenda kuresettlement ndenga ndine minda yangu yakazvimirira, saka apa hapana kubva pabva munhu. Pane tuva nemusha iriko yakagarira minda iyoyo, ndo zvandinoziva kuti iminda yangu. Ini ndiri baba chete pakuvhera chii kwashakavana ndinozi kwangu kutongoka. Baba chakavana matikudzidzira kutaura munhu asikazive chinhu chakaitika. Munhu usanakura zvakazara kudare rese rino vanofana kuvhurika navatori nojekerwa kuti zive kuti sei mukutaura kuti nhaka yamutauraya kuti minda yenyu chii chakaitika. Manzvadzwa kutaura kuti minda yenyu iri kutongogara nhasi mukutaura kuti munoda minda yenyu, saka zvakaida tizive kuti sei mukutaura kuti iyi minda yenyu. Minda iyi takaiwana tinongoti ma-1928 35 atasiva. Takaichera madhungu muna 70. Hondo yedu yakatanga takazvisiya pamusaka wehondo ndoenda uko. Saka ipapa hatina kuti kufa kwakaita baba vakasiya amai, yakasara iri amai. Panga pane mwana mukomana munyina wangu inini akasara naamai. Ndokubva tagara asekuru manzi ndaamai vangu, ndakavapa amai vangu nomunyinina wangu nominda iyi kuti ini ndakuenda. Zvichireva kuti akasara iri yaamai nemwana airwara. Saka ndokubva tagara ipapo zvakare, hatina kumirira ipapo. Vafa amai, mwana akachengeterwa minda iyoyo akabva avaka imba mazuva iyayo yakatopiswa naivo vakare vabiyangwa. Ndokubva tagara kusvikira imba dziri kwedu kuti ndine minda yangu. Ndoona ndakuda kushanda minda yevana vakuru, ndoona yangu vakutondikwirira dare kuti ndatengesa munhu. Ina vana vandatengesa. Matitsanangurira zvamatitsanangurira chakanga kuti mupindure baba amutambisi. Munhu yakataurwa nababa chakuita chakavanda vari panhorove kuti ivo madhungu vakachera 1970 vachipiwa minda yavakaisa madhungu iyoyo. Saka nhasi muyenyu masa kuwana sabo mutitsanangurira kuti pamapiwa iminda sabo kampai ndikukumbira kuti imi nese muraba chakushedza wana chigomure basi muri pasara navabana vamushandisi.
regaiti kudetserana shoma shoma saziva kwakafanana nekufa saziva kwakafanana nekufa munhu kana asingazive tsvaga zivo kuna vanhu vanoziva kuti mangwana usazoita chitukiso kana chisekezo chenyika wakumomerwa nemapurisa kana necid ndova muenza nesu hangu waseswa ndine panapa izvo zvakatova nehomeside zve3 days ndikati dzokamira pamwe mushaya yenyu anenge ane imwe picture yehunhu hwaasina kubekwa naamai vake nababa vake so asi nenyaya yekuti tine pfungwa dzekuda kuita hundyire kudya zvevapfupi nekuda kwokuti ndakareba zvinhu izvo zvama dzangu ngazvibve patiri masisafamba nenyaya baba mushambisi patata vanhu pokuti mutsananure kuti tizive dare nhoroondo yamataura iyi ndofunga yaayekare yangaita vanhu vacha baba evonzi ya1928 takazonzwa 1970 tesi tigere kumberi kunogara tiri parefu indazoberekwa 77 saka chinoita kuti tizive nhoroondo tichatozonzwa mutsanangura munoita sei muchiita saka taikumbira kuti mutsanangure in defense yekuti muzvisungure panyaya dzekutaura kuti munda wamuri munda wangu wangu. Tinotenda mutsanangura kwavo kwavaita ukungaindanga ndiri kubasa kubvira 1957 ndiri kubasa ndizodzoka kubasa 2002 ndasvika mumusha umu ndakaona mwana wangu Owen mutyambizi ane musha wake apuwa munda kwadiki. That was 1983. 1983. Mushure mokunge vachakawanda vaenda 1981 kumaresettlement nekusiya munda vasarenda kwasabu sabu kwaasapuwa minda iyi ichireva kuti ndiye muridzi wenzvimbo. Sabu zvaakatambira minda iyi nemutemo wake sabu akati iye ndine vanhu vari mumastate vasina minda, saka minda yasiwa yasarendewa iyi ndakuchipa vanhu vari mumastate ndokubhatira munda ndokupa mwana wangu Owen. Ndiri kubasa apa Owen ndazodzoka kubasa ini ndichisvikawo baba akorovhera vachiri vapenyu vasati vafa. Zvanzi ndati baba ina handina munda, zvikanzi aiwa haugoni kutsvaga munda, enda wapinda munda womwana wako Owen, ndowo munda wako iwoyo, nokuti Owen ndakamupa munda zvinozikanwa nekanzi ati zvikanzi zvakanaka chokwadi ndakarima munda uyu tirima munda uyu kozopane 43 years tiri pamunda uyu. Asi nhasi unoyu takungoona munhu from Norway vaakubva kutongo kwavakapiwa minda yavo vaakusvika kunoku vaakutengesa minda iyi. Ndobva ndangonzwa kunzi minda yamukurima yadini yatengesa chokwadi. Waisoni 1999 vanhu vachienda kujambanja president wamugari vachimuofisi vanhu vakanzi vakanzi endai asi mishai musapasi. Saka anga ane simba rokupa minda yemunhu aida kuresettlement ndiani futi president wenyika inakati vanhu vari kubva kumarezevha muchienda marezevha musatengesa marezevha edu nakadzei. Saka anga ane simba rokupa yesabu ari pasi painobekwa yamugari. Zvakuzikamwa nasabu sabu bati ndakapuwa nani muvillage menyu vangani vakaenda kumaresettlement besides chakawanda vakaendera kuzivawo 1 or 2 vakaenda kusettlement anani baba Enias munda wababa waEnias wakaenda kugato
minda yavo yakasara kapuhani muvillage menu ukapiwa vana vacho vachakavandazi ko mumwe akaenda kuresettlement ndiani kuri muvillage menyu minda yake yakapuhani mutorwa vana vake orit akuchunga kwatizive tine mumwe futi yakaenda kuresettlement muvillage menu right iye chakawanda uyu anga akabereka mwana mumwe chete here akaenda kuresettlement apa ndikakwanisa kuti eyo baba wako ungabereka uri wegere pamako vamwe vanyina wako wakaendeswa kupi pawakaenda saka pawakanzoenda kuresettlement wakabva waenda vamwe vari vachuhuri kushava kugara vamwe vari pamadziva vari pamadziva zvine mutongo wacho ndo vaninogovera ivavo. Alright. Iyi minda iyi yakamira yakaita sei kuti ndatinazonzwisa kuti ndo wakachera madhunduru handiti minda yakaisa ndobva yazotsvagwa ichigoverwa 1 by 1 kuti achipiwa. Imi mamushambizi manga musina here mamuri muzvarwa muvhiriji mamushambizi makaberwa mamushambizi handiti nhaka yababa venyu imimi pakagoverwa vamwe hamuna kuwana here hamuna kuwana pane pavanhu vatatu vari apa vachisanganisira vamushambizi tiri kunza kutaura kwavamushambizi vachiti hanzi imimi pamakabuda muchienda kumaresettlement kwamakawana makasiya masarenda minda kuna sabhuku ndo zvakazopawo sabhuku simba rokuti vagovere vanavo pane chokwadi hera nokuti imi muri kuti vakazogara munzvimbo yenyu imi musingazive minda yenhaka asi ava vachiti chi makasiya maipa sabhuku kuda pamwe tinganonosa dare mimi makaipa chi sabhuku kuti ava vazopa ndo tijekeseri ipapo tione sabhuku kumunyepera nokuti akafa 1 ndichipa sabhuku handakuapa kuti handichada minda ndakavapa mhuri dzangu dzese dzokuvachakavanda neminda yese kuti ndichengetere yasekuru nokuti ndaamai vandiinavo ivo vasekuru vacho vaitomborima minda iyoyo vaingopa wese wese vachirima vachisiya vachirima vachisiya. ndinongobvunza nekuti minda yenyu yakasarerwa minda yakamadhunduru makani madhunduru 5 pamadhunduru mashanu ndokutenda kuti amuchambezi muripo ese madhunduru ari 5 akapuhwa akaona akapuhwa kuti rakati pane amakazosiyiwa tinakamudyariwa naemukadzi mukuru vapohumira kupasi kwaowen ndozuyani owen ndokuya maxson fandirori ndokuzoya maemanuel thats 4 wechi 5 ndio mwana wake george mwana akabva ane 1 sine mokenge zvadini vagoiwana sabo ndokudzoreva mushure muchana ndichibvunza mumhangani imimi pamakaenda kumapurazi anditi ndamakasira mati makasira amai munin'ina amai nomun'ina so vakazoshaya ndomaita sei pakashaya amai nomun'ina pakafa amai nomun'ina ndomaita sei nomun'ina ndakaita sei pashaya amai pashaya munin'ina takavaka dzimba dzedu kuti dzisingwe dzirimo. Right. Munoziva here kuti chii chinoita kuti mimi muti munda ndowangu chinokupai simba rokuti mimi muti sabhuku akupai munda but chinokupai simba rokuti mimi muti munda uyu ndowenyu munochiziva here hongu ndokuchiziva ndowenhaka dzababa wangu wananga ndinawo ndakasarenda ukasara wakatora ivo vakapa mwana wavo. Kana muri kumapurazi kuti munda muti ndowenyu munoita sei kwamuri kutongo gorinogora kuti muti munda ndowenyu munoita sei tinoterera kokuno kumaiterera munda kana ikoko hatisi kuteera kana usinawo ndatisibvunza zvokuti kuno kumaiterera here munda kuno kuvaiterera vatakaisa ipapo mamukaisani pane vakatochengetwa nemushandi ari kuteera nezita rake kuti awana maimvudzi asi achiteerera munda iyi isusu pakakonofunga
pandanzwa ini asesa ndanzwa kuti pakushanga pari pakuto hakuna kubva musha kuno hanzi kuna musha kuno kuna George na George kureva kuti kutera atiti hakuna kuzeva komi atere tutu mutero wasabhuku watobasa $5 unokava the whole ndizvo kuita kuti kureva kuti kana kuti wana munhu aripo tototi isusu pane china pane mutero iri kuitwa takabvunza baba swange vaitoria kocho nhombe kupiwa kwekame zvipenzi vakapiwa sei kawakamusokwazi ndakandipasa ndikazoizona unovaizwa kusvikira vavo navaita iziva isisi zvesiyai ndakataiwonawo kusettlement zvinokuru takadaiti iwe kana wakaenda kusettlement kana usaina fomu unosainda mutamunani kuna sabu takati sabu akaita zvinhu ndakazoshamishika mukuru zvindatereona vakakubvunza akanga ari muridzi wenzvimbo ndiani evhonzi chakavanda nababa wake pakutangisisa nababa wake ndibaba wake ndiakamapa village ndiakazobereka evhonzi akaenda kupurasi ndiani evhonzi kana baba wacho evhonzi ko saka fomura izosainwa naevhonzi sei baba wake vanga vachiri baba wake vari muridzi baba vanga vafa ko kana mukadzi mukuru wake pamwe chete mumwe akafa mumwe akasara nhaka inoenda yakakinosara inoda kubvunze tiziva izvozvo kuti sei kana evhonzi ariye akaenda kusettlement amai vake vakasara vamupenyu vari pamba chakada kuti nhaka yavo igoiwe chii nokuti risita pisarisimu yekuti pane mafoms ainyorwa evhonzi handiye akanga ari muridzi wenzvimbo uyu mwana wemuchakabvu ana baba wake ndovakaenda saka aifanira kusaina foma apa hapana nokuti varidzi vanga vachiripo baba vake nyangwe gwara vakafa vakatoigwa kuti varipo amai nyangwe vakafa vakatoigwa kuti varipo ndovaridzi vechina vemusha uyu ari kuya kunogwina chete nhaka yababa vake handetinzweshamwana vakuwa sei muda rapara shoko kubva kuhurumende kuti vanhu vasina minda vanomagishitira peminda saka asabhukuda kurwe ndovakazvatipa minda madhumira anga ari mashanu ukaenda kupiwa mwana wachikozetiko tokuzopiwa maofosika saka iwewe kufanira kubvunza una baba wako anditi baba wako mamuchikabizo kamakugore vanga vasina here nhaka yavo minda yavo saka minda yavo vakagoverwa ani mutoro vakapavana vana venyu ndikaenda kuwa aiwa ndati vanhu vako vakapiwa minda panhaka yavaba vako yemumadhundu avanayo kunani mumwe mutoro wakaya kuti taakutora lakisoni taakutora mwana wako mosi akabvanzi 1 taakutora mwana wakwanzambava tomuto 1 taakutora mwana wakwanzou tomuto 1 ndati ipapo pane here zvakapetwa manhaka yavaba vako iwe ukachigoverwa vamwe sea robert kufaniro akaenda kupurasi robert kufaniro aiwa uyu ari kupurasi anza aiwa akundi kutongogara Kenani akanga agara kupi aigara apo pakazokuwani wapa zitanga kuti nakanyanya anganide kuti ngasina vakabataizwa wakabata zi apa pakakura kuti yati saidi yakazokuwani iyorapa akaita kusettlement yakakuhwanda kuvaka vakakuwana sabo amen amen
Muna 83 batatu wale 83 ndobatagara chingoti mindadye chingorima tichiterera minda yedu kusvika pari nhasi ndokunzi uzodonipanda achapa vanhu vati minda ndeyavo minda yatopirwa vanhu munyika vedokuma 60 chii vakapinda kukipinda baba ungurumara agerapo munovaziva chakawanda ndinovaziva ndikavaona vadini munovaziva makavaziva chiri maminda ipi vairinepo vairi maminda iyoyo achakavanda vakashaya muchivaona ndii vashaya achakavanda vakaona zisetimende navana zisetimende havana muridzi ndiani evhuronzi mwana nababa kana muri mitwa kubvunzavo ndairikurivaridzacho baba vako ka saka nhasi wamagara naye panapo atanga kuti munda haisi yangu ini ndaya kutaura zveminda yechina yedzinza inova minda yaeriko acho yandiri kuitira vamwe vana akuti ini nayo ini zveshuwa ndezvesettlement ndanga ndasara ndichidya nhaka yababa vangu asi baba vangu vakaita senai vakaenda kuresettlement baba vangu ava vakaenda kuresettlement varimo naamai vangu varimo saka nhasi ndadzoka kunhaka yangu iye imi muri kudii kunhaka yaeriko yauya kunotaura nomwana ndoyaakutaura ndiva kuti ndidzodzere nhaka yababa vangu vanopandazwa zvavo makore ataurwa atete vakafanana atete vangu asi minda yakapuwa 1983 vari vapera ivo vavaitaura nanzo handiri kuona kuti pachikama saka titaure kuti isusu chikama nematombo kureruka kunotaura kuti imoka zvakafanana asi kana ndakapuwa musha kunzi chengeta roji ndirakupa imuenzaniso mudare tisazotaura tine shamwari kugara mababa vangu pachikuerengera anonziye pasi panotya ane movha 21 years kana kuti 30 years hamuziye rese muno ipo paya panozopesa dzimwe dzenguva ndakatofana kwasingaziva kuti ndakapuwa nabhamba isatakupa zvedu inyaya yekuti chengeta iyakuzvapaka pake saka nhasi uya kutaura kuti ndauya kunhaka yababa vangu yamainherita for more than 20 years or 30 years ndo yaadzokera hana chimwe chaayakutaura ayakuti ndayakutora minda yamabvumirana inese kuti zveshuwa minda ichi haisi yedu minda iyi tinoziva kuti ndeyaeriko asi takanga tapuhwana sabhuku uya kutaiwa sabhuku handinakuvapa iyi sabhuku ndakati ndaasekuru sara zvenyichinezani muchishandisa hapana chakaona kukakazana kuti mese kubvumirana kuti munda ndeyaeriko ndo yaya kuti ndauya kuminda yaeriko kuti ndichinezani ndichishandisa zviri kuseri kwacho izvozvo siyai sezvenyu titaurire zvipi na izvi tozoenda kuseri kwacho ipapo vaya vakangonzi izvo takusiyira iminda akorovhero vaizokwanisa kuti vati vagovere vanhu vaiva vakagovera vanhu vaifanira kuvaudza kuti it's a temporary yandiri kupai kuti mumboshandisa minda ine varidzi hazvina kubuda izvi vakabvanzi minda ndei tipe nguva awa ayoenda kumashuro ava uyo ndakatopa kumashuro sikuramba kuti minda atitore zveruzukuru asi chanero yakashandiswa ngeino tina baba vanotoita kuti ini kana vandikaona mukoma ndo aifanira vakasvikira ikoko vodedza mhuri yavo yaikunoningira akapiwa chakati yaikunozukuru aita se asvika akuda zvinhu zvake vakashandiswa vochipiwa zvinhu zvake uchidzodzelwa zvinhu zvake chese manzwa irutaura kwaita mwana wakoruvhera yes ati iye muzukuru akauya akakoruvhera achivapenyu sekuru ndaona midango zvaakuitwa sekuru akamuti muzukuru ndanasi ndakona kushandisa akabva asununguka akauya ndati kuya kwaakaita kwakanaka hakuna kuipa haarambi kupiwa zvinhu zvake asi chete ndikuti baba aripo kana vaifanira kudedzo ava vakasara vachimamira uyai kuno muzukuru auya
zokuya pachekengeni tiri kumusha kuite muno Sana watu ibonisa kubatsira chakamira. iwe mabhariwa uri kuti here muzukuru wako dai asina kuuya kukwira dare akangoya kumba kuna sekuru totaura pachikama chedu todzosera muzukuru mindani aingopiwa ndozva kutaura achida ndi Saka. Aiwa. Zvanaka taura kuti rokupisira tarapa mambo tatura bwareba. Nyaya iri pachena. Pari chibata kuna vawaiso gadza vachitiwo vakaenda kumapurazi minda yakadzinota sei dzinosara chigovero zvimwe chete namukumwamba ndofunga owen apiwo minda kuti ashandise akazoendawo kumapurazi saka nemushamisika vachiklema munda wachonasi iwo munda wakanzi unofanira kusarawo chigovero saka ndavamiriro govero. Pamusoro iyi ndoimba kuti muri kuona ndo mafambiro anenge dara ane dara hatina saidi ratinotora asi totarisa china totarisa nhau kuti inenge yakamira sei. Tine nhoroondo changamira takamboita inoda kucivil court takamira kucivil court nevamwe vakanga vachitaura nhaka futi vachitaura kuti ndeyangu takadzosera chete patakanzi ndiani akaita dhunduru ndobva tawana dhunduru akaitwa 1947 ko muri kutsvaga chii ndiye muridzi wechina ndiye muridzi womunhu saka kureva kuti nhasi nezvada tichiona changamire hatina kutonga kuti munda ndowani asi tava kudzosera maoko ichangamire kuti mupedzise nyaya iyi manga muchinzwa ichifamba mureva. right ndoda kukutenda hangu murekwana chakawanda amanyakotwo kune program iri kutenderera izvo zvimunyika izviso vamwe vakabva kukoti memaiso mwezi vano vanga vakapanana minda pamirapo pagwetera apa nenyaya idzodzidzi 99 vanhu vachienda kumaminda havana kunzipudzai dzimba havana kunzitengesai minda yenyu vakanzi endai munorima kuti nyika igute kwamabva ngakumaintendewo kana kuna vanhu vakaenda 99 kumaminda kumajamani izvozvo ndozviziva zvikataurwa nababa Robert Hukama. Saka chati chada kutaura panapa chidiki panapa especially panapa ward 3 panapa vana jena musoro vanozviti vakura vanoziva stereki ini handizivi mune pfungwa dzamukushandisa so kuti no panapa ndepedu ichichiwo kwati taura pandikuita zviri kuna vanhu vakavharwa nenyaya yedhaga irori dhaga haritengeswi kana munhu akaenda kuamerica akagara kana 45 years ariko paanodzoka anodzoka chete achisimudzira paakasidzira saka tine dambudziko diki diki ratinaro especially paward 3 panapa paward 3 tenyaya yekuti munhu achashandisa nganditi nditengese iwane pezvada kutengesa zvada kuita nganditengese chipino chidimbuchi ite zvoda kuita izvozvo zvega izvozvoka mutemo uri kuuya vamwe zviro vari kuita zvo vari kujerizwa kuti vari pandiita zvo right now varimo maseuzi nenyaya yedhaga irori dhaga ritengeswe dhaga ndokwanisa kungomira ndinaro ndini chete hauna stendi pakauya munhu wakomadziva ndindikatokupa pokugara saka wesimba rako kuzoita uri kuzotengesa dhaga nasini uri kuwana uyu ndikubvunza kai muchambisa unotengesa dhaga handizota nyaya kutengesa dhaga tongopa mienzaniso indakatinzonzi munda wandandirima wakatengesa kwete kuti ndakatengesa saka nyaya ndorakaedza kuti ndibetsere panapa madzanguka musazoti muzodziwa kwamadziwa akauya kuzoti asaidzire vanhu kujeri ndauya kuti ndisaidzire vanhu kujeri asi unozviendesa wega kujeri nemhosva dzaunenge waita handiti especially kachitaura nyaya yedhaga ndine mamwe madziko mangu asi kutomboenjwa zvandikuita zvinasi Mike na Peter vakafira dhaga rero variko kunyadzonyoka saka ndakutaura nyaya yedhaga ndonzwa imwe pain ikakurisa straight kuna mwe munhu anenge aitotaura zvake kuti apa ndipangu apa munhu ndinokomadziva dhaga nderangu muzvizive izvozvo
ende chini musada kutora chinhu chemunhu unoda kuti imi makawanda kuzinzwa nhaka dzemunhu hadzipambiwe nhaka dzake inhaka dzekusvika afe toramba chinjwa munhaka idzodzo muruzinzwa babanya kocho mukuzinzwa apa konoro musada kudya uswa hurefu unoda kuti tsuro ikaita ipfupi kuti isu takawanda kuti uyu mukuu acho mwana wachakurira munomu takutoti ngatimbomunyidze totore zvinhu zvake kana vanhu pavakaendeswa kumasettlement nababa muna Mugabe havana kuzotengesa nzvimbo dzenyu ndiani akanipindura kuti vakazotengesa nzvimbo dzenyu ndiani kana izvozvo hurumende andinaye baba muna Ngabe hapana pakungotitengesa itaka matongo emunhu sendikagara pachidhuri chandina chena achizi domwe rei harizi domwe randikagara panapa saka garai muchingoziva chete kuti chinhu chemunhu ndechemunhu especially paward 3 panapa tine dambudziko iroro roda kutengesa tomaminda so pandakauya mukambondoda kupemenzanisa wangu ini ndokaya semombe mashango isina munhu anofudza but munhu anga anofudza anga aripo kumashuro aindifudza vanhu vazhinji vatonga musingazivi kuti ndichazoita changamiri wenyu nhasi vasina mombe anofudza but afudza anga ariko kumashuro nekutoti akagara pamba panhenga but chinangwa chandikadzosewa kumusha ndichocho mavanhu makawanda makaita kashakata so family kakura so munhu makuzvitidzitso handisana nhingi munizondaga ndii saka dzorera nhaka dzake uyu mukomana repo hamuna minda mese muri apeni minda yake mudzorere aishandise kana azoitengesa totengesere musungwa nemapurisa tatengesa tega pfuma yake nhake dzima dzitiri kurake ateni nemusaino